Ndakuuya kwamuri ndoziva kuti kana pachinge paparurwa nyaya munosara muine chidakadaka kuti ko zvakati zvinofamba sei, ko zvakati zvinofamba sei. Nyanzvi dzedu idzodzo vakasununguka kutidavidza mubvunzo yedu. Ndoziva kuti mukati imomo mune dzimwe nyanzvi zvakare dzinogona kutibatsira. Ndaona baba makabata chishevedzero, taurai henyu. Tenda mai Chisamba. Nawe yavauya nayo iyi yakanaka chaizvo. Asi tine challenge kana kuti matambudziko mazhinji. Tiri kuenda muminda tisina ruzivo, tisina ari kutidzidzisa. Tongorima, munhu anongorima semafungira ake. Tiri kuzviona matiri kufamba mumafarms umu, muri kuitwa mahumbwe. Munda unenge wakazara sora, hamuna mbesa dziri kuenda kuJMB nekushaya zivo, nekushaya zvikwanisiro, hatina pekutangira. Takatarira zvakare pane programu yavataura yedonje. Donje racho riri kurimiswa varimi. Harisi kutengwa, havasi kubhadharwa, munongopiwa zvimavhocha, mari haisi kuuya muma akaunti yevanhu. Idambudziko ratiri kusangana naro mukati mekurima maisha imomo.